DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Munhu wana anongouya achikutaura chokwadi chete, achibvunza zvinhu zvine musoro, achitaura zvinhu zvine musoro. 1. Manjeds, the Anunnaki, the royal bloodline. Nhasi ine ndambotaura nemawo veteran emuZimbabwe. Nhasi ndambobvunza zvimwe zvinhu so kune mibvunzo yainobvunzwa nevakuru yaya inonzi izvo, kana uchinge wapotsa kana kuti wapoya, unonzwa vakuru vanokubvunza kuti wakati kwesere wakakwana iwewe, wakakwana iwewe. Ndo mibvunzo inenge ichibvunzwa nanasekuru yaya wandiswa padare. So wanzwa dzako dzakati kwesere iwewe, unenge uchibvunzwa. Asi nhasi ndoda kuita polite kuma-war veteran, handidi kubvunza saizvozvo. Indoda ngobvunza mubvunzo 1 kuti zveshuwa zvechokwadi makaenda kuhondo imimi? Makaenda kuhondo here? Zvamaiuya zvaya muchiimba nana Mugibha nana Chimhwido, kana kuti maingotangira mumakomo mongouya makabata zvamakabata, makapfeka camouflage dzedza mongotanga kuimba muchipinda mudzimba. Makaenda kuhondo zvechokwadi chaizvo. Sei muchiita fanika vanhu vane pfungwa dzinoita fanika dzine derere? So I'm impressed na comrade Chinotimba. Vakabuda vane hasha pavhidhiyo yapfuura iyi. Chinzwa achitaura kuti what, ndakabvunza mibvunzo yakati. Zvinhu zvakanaka so that isusu sema members of the public toziva kuti zvinhu zviri kuitika, pane vari kumiririra POV here nehondo yechimurenga yakarwiwa iyi. Chokwadi nyika yakutogona natungwarara, imimi muripo tudhara tune ndebvu, so makagara muchiti munotya ED. Nyika yakutorwa nevana vaED nevazukuru nevana vehanzvadzi nevana vanatete nevanhu vese vanatungwarara, vana vadika vakupinzwa maCentral Committee. Imimi muripo makati va kuburisa maziso kuti asekatsi kudai so. Ndotaura seizvi because ndomboshatirwa ndikazvifunga. Muripo zvenyu makanyarara. Pakabuda munhu 1 anoti let's do this, let's support this, zvinhu zvine musoro, things for a good cause, you're nowhere to be found because muri kuda kupuwa mota inokupa chii? Inokupei mota? Makapinda here masango aya zvechokwadi? Makapinda umu? Makakwira makomo aya? Makamakwira imimi? Aya makomo aya? Makakwira makomo aya? Ndosaka muchiona generation iriko zvinoka ine doubt pamusoro penyaya yehondo yamunoramba muchitaura. Nekuti dai makarwa hondo zvechokwadi musingaiti zvamunoita izvi. Dai makarwa hondo zveshuwa musingaregedze nyika ichienda kwayakuenda. Tagwire Central Committee, Tungwarara Central Committee, manje Wikino Chivayo Central Committee, manje feg Chivayo Central Committee. Nyika yedu yatorwa nezvigananda, kutorwa chaiko.
Ini ndiri munhu angokutaurira chokwadi. Zvamakanga muchirwisa mazuva aGrace Mugabe muchiti G40 anakasukuwereva nani is the same thing that is being done by ED. Makatarisa. Ini ndokutaurira chokwadi. If you don't support General Chiwenga, your country, our country, my country is doomed. Chona manje, ndikuratidzei kuti from the grassroots zvinoitwa ka. Zvese zvamuri kuonana Enzo achipowa moto achigerwa musoro achiswa vhudzi muhari zvezve. Tasaiona Enzo same thing. Holy Ten same thing. Great man, ndakamudza great man. Kana vanhu vachipowa zvinhu siyana nazvo akanogerwa musoro ku State House. Amenoti richwa yacho ndei. Asi manzura ndakaita richwa. So you see some of these things zvamunenge muchimanyira kuda kupiwa izvizvi zvine ropa revanhu pasi, zvine vanhu pasi. Hapano nyika yedu yaenda manje. Nyika yedu yaenda sekutamba sekuseka. Sekutamba. Varwi vehondo vakaenda kuhondo vari kuti vakakwira makoma ayo vakapinda mumapako. Vamwe mimi makanga muchiti hama neshamwari dzakadyiwa neshumba makatarisa muri mumuti. Muchiti mimi vamwe vakarumwa nenyoka mumapako makarara muchitiza muvengi. Vamwe hamuna maoko, vamwe hamuna maziso, vamwe hamuna makumbo. Vamwe muri zvirema. Nanhasi zvakawanda zvinhu zviri kuitika, makanyarara zvenyu. Makanyarara kuti mwi. Hanzi Geza Revolution vageza vazotengwa ari kusponsa Geza tichamubata. Ari kutaura izvozvo vana vadiki vari kuda kupuwa zvinhu. Kana apuwa chimota icho chapasina unzwa munhu achiti kuti tukira mukuru wenyika. Uri kutitukira mukuru wenyika. Mukuru wenyika yani? Yani nyika. Pane munhu ane nyika here? Yani. Inini ndinobuda nchitaura panopisa. Ndo pandobuda inini. Ini ndakakuudzai ndikati kana mazvifunga zvese zvekuti maluteni aComrade Geza uyai mundibate paground. Ndakazvitaura inini. Hanziwe uya utaure izvozvo paground, but munhu uri kunditeerera wonditi ndiuye nditaure. Uda kuti ndiwe nchitaura kangani? Nyika yedu yaparara, yaparadziwa nehama neshamwari dzana mebho chinomona. Njuga mutugwa umunhu mebho chinomona wewe. Mai vacharira muchitokisi one day. Vacharira zvavo. Hatiregedzi kutaura vanhu vakaita sesuso. Tisu tenge tiri pa-forefront. Vachazvidemba mbuya vai. Vachazvidemba. Dai vasina kuzvarwa nguva iyoyo kana vaifana kuzvarwa. Vachazvidemba. Vachademba kuti dai vanga vari ama 2000. Chris Mutsvangwa, Comrade Chris Mutsvangwa. How can you be a gatekeeper of the party and the nation and watch such doomness happening to our country? Comrade Chinotimba, how can you let such things? Ava vana China idzi dzakuiswa muCentral Committee idzi. China idzi dzakupinzwa muCentral Committee idzi. Comrade Machacha. Chief wangu Comrade Machacha. Kumusha kwangu kwa Nhema uko. Kwa Machacha uko. Kwakarongeka kumusha kwangu inini. Asitoregedza zvinhu zvakadai zvichiitika. Toregedza zvinhu zvakadai zvichiitika. Why? Because tikuramba takatarisa tsvina dzichiitika munyika.
one by one, there's a red line that must be put in the ground to stop this nonsense. We must respect our constitution. We must respect our country. And we must respect our leadership. Comrade Mnangagwa vari kutadza kurespecta constitution nekurespecta nyika nekuti respecta isusu sevanhu. Kana vachitendera zvinhu zvakaita sei kuti zviitike. Nhasi kuda tagwirei, mangwana tungwarara, mangwana ningi Mnangagwa, mangwana ningi Mnangagwa muCentral Committee, mangwana ningi Mnangagwa muCentral Committee, mangwana zve ningi Mnangagwa muCentral Committee, mangwana Mebo chinomona, mangwana ningoka chinomona, mangwana ningoka chinomona, mangwana. Saka Central Committee yazara nehama kai tiri kuzviziva zviri kuitika. Central Committee ine hama mukati, Politburo ine hama anatete vanani vese vari related. Tiri kutongwa isusuka like tiri kwaChief Ningi iri nyika. Kamafunga kuita izvozvo kachitorai munhu wese ari kubva kuma different areas vati represent avo. Kamafunga kuita izvozvo. Because hapana chamakarwira imimi wari wonde. Muda ndikuudze chokwadi chisina kunyarana chaicho. Inini zita rangu ndonzi Manjeds the Anunnaki, the royal bloodline. Ndokuudzai sure. Hapana chamakarwira, makafira mahara. Vasina maoko ayaka, hamuna maoko ya for nothing. Vasina makumba akapera for nothing. Hama dzedza makaona dzichidyiwa neshumba nechine makarwe muchikrosa. Vana Limpopo muchipinda muchiswima muchidhidha. Dzakaperera mahara. Ini ndonzi Manjeds, Dr. Rai chokwadi nini. The royal bloodline. The umambo. Haikona zvenyu zvekugadzana pachizivano ichi. Umwe musi nyika ichaiva yachitorwa. Mark these words and mark them boldly. Umwe musi nyika ichatorwa. Pamberi viva General Chiwenga, viva vachiwenga, viva munhu one. Ari kuda kusungunura nyika nerudo nevanhu. Pasi nemhandu. Pasi na Comrade ED. Nemhandu dzavari kuunganidza muoffice. Pasi nadzo. Pasi nenhunzva mutunzva. Pasi nevavengi. Pasi nemunhu wese ari kufambidzana na Comrade Mnangagwa. Pamberi na General Chiwenga. Pamberi nemunhu anoda kumirira vanhu. Zita rangu moriziva mese. Inini ndinonzi Manjeds the Anunnaki, the royal bloodline.